vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. So pane mamwe maconfession awo andakaposta kumachannel edu eEnglish, saka I'll just give you my brief narrations emaconfessions iwawo. Zvakangoma hazvo veduwe. Pane umwe musikana uyu akatumidzira message yake achiti iye muSouth African ari kudanana neimwe mbinga yekuZim. Ainzi makadii zvenyu, ndinokumbira kuti muge muchizondipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri musikana nemakore 22 years ekuberekwa. I am a university student muno muSouth Africa. Saka ndiri kudzidza ndiri kuno kuJoburg, but I do come from a very small township just outside of Durban. Amai vangu ivo vanoshanda as a domestic worker, vanoshandira mamwe maIndians as well as my siblings angu vamwe ndo vanoshanda kumacash and carries kwakasiyana siyana. I am the first one to ever make it to university. So ndakabva ndazozviudza kuti since I am the one who has made it to university, I want to change my family's fortune. But kubva zvandakasvikawo muJoburg, life has never been easy. Kugoti mari yekubhadhara renti apa kuzotenga matextbooks, sometimes I would even go hungry. Patori nedzimwe nguva idzo dzandakatozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingoita drop out of university. Then ndipo apo pandakabva ndachizosangana neumwe murume uyu anobva kuZimbabwe. He is a businessman. So takati tatanga kutaura ndokubva azondiudza iye akanditi sezvo iye aine mudzimai wake ainge achida munhu wekuti haazomupi madrama, and I was the one waainge achida. Mushure mekunge tatanga kudanana, I told my mom about him, and ndo zvimwe zviri kundishungurudza izvozvo because amai vangu vanomufarira mukwasha wavo uyu. And I am scared to tell her kuti ndine dzimwe hope idzo dzandinopota ndichirota uye zvekare nezvimwewo zvandakazosangana nazvo mufoni make. I can say kuti about a month ago ndipo apo pandakarota dzimwe hope dzakandityisa, dzakandivhundutsa. In that dream ndakaona kuti ndainge ndiri muguva, but it was a shallow grave. Then ndikabva ndazomuona blesser wangu uyu, he was standing over me, ari busy achitondifushira ndiri mupenyu kudaro, asingatombondinzwiri tsitsi. Ndipo paakazonditi iwewe you belong to me, akaramba achingondifushira ndiri mupenyu kudaro. Then zvakazoitika ndezvekuti ndakazoenda zvekare kuapartment kwake because atori neimwe property iyo isingatombozivikanwe nemukadzi wake kuti ane imwe imba iyo yaakatenga. Zvino ndakati ndiriko kuapartment ikoko, he then left his phone on the couch achienda zvake kubathroom. I was not trying to invade his privacy, but something grabbed my attention because ndakangoona ka notification kakapopa up on the screen. Ndikati what is going on? I then tapped on it. Ndipo apo pandakazosangana nemashura akandivhundutsa because ndakabva ndazoona kuti iye ari mune rimwe group. This WhatsApp group tingangoti igroup zvaro repono rakangozara varume. Ndakati ndichitarira kudai ndikabva ndazoona kuti painge paine rimwe video iro rainge rabva mukutumidzirwa. Video iroro rakandivhundutsa because rainge riri video reumwe mukadzi ainge achiacta as if ainge achirepewa nevamwe varume. It disturbed me a lot. Ndakaramba ndichitarira mamwe mavideos ainge akatumidzirwa mugrupu imomo. Ndikabva ndatoona kutoti kazhinji kacho mavideos awo anotumidzirwa mugrupu mavideos ekuti anenge ari mukadzi anenge achimanikidzwa kuita bonde nevarume vanenge vakawanda, uye zvekare vanenge vachitoseka vachiita bonde naye kudaro. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa kuti ko uyu murume uyu mafantasi ake ambori mafantasi akaita sei? Why would he be in such a group? So by the time paakazodzoka achibva kubathroom, I just pretended as if nothing was wrong, but I could not keep on thinking about it kuti ambori murume akaita sei anojoina group rekuti vanhu vanosenda mavideos evanhu vanenge vatorwa mavideos eporn vachibatwa zviparo. Then after that ndipo paakazondiudza kuti ari kuda kuti tinge tichizoenda kuDubai. Akanditi pachienda kuDubai we will spend Christmas tiriko ikoko. Saka akatobhuka maflight tickets. Iye akati musi wa 15 December, that is when we are supposed to fly tichienda kuDubai.
then we will return back in late January. So mushure mekunge andiudza kuti we would be going to Dubai and spending our Christmas ku Dubai ikoko. At first, to tell you the truth, I was really excited because muupenyu hwangu hwose I have never been on an aeroplane, let alone kuenda kune imwe nyika. So the idea of seeing Dubai, uye zvekare ndakatoudza imwe cousin yangu ikatonditi kana ukaenda ikoko ndoda kuti unge uchizonditengerawo hembe dzinodhura dzeikoko Dubai. Even my mom is excited, but now I keep on thinking about everything that has happened. Chimwe zvekare chakaitika ndechekuti ndakamborota kitsi iyi yainge iri yeblack ndiri mune imwe room. So ndakati ndakarara muroom muya kitsi iya yakabva yazouya ikabva yazogara pasaidi neni. Ndakavhunduka kwazvo ndokubva kitsi iya ikazotanga kutaura neni nechishona, in which ndiri kuhope ikoko ndainge ndichinzwisisa zvose zvayainge ichitaura kitsi iya ichindiudza kuti inini ndiri mukadzi wayo. Ndakazoirota zvekare kitsi iyi ichiita bonde neni. Nhai zvinoreveiko kurota kitsi yeblack, kuzvirota uchiita bonde nekiti? Right now nyaya iripo ndiyoyo yekuti musi wa15 December we are supposed to go to Dubai, but I'm feeling really nervous. Ndinokumbirawo kuti mukaposta nyaya yangu munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vidare ndo imwe confession yandaverenga kune imwe channel yedu iyaya yechirungu. Zvakangoma hazvo veduwe. Let us talk about that issue in the comment section. Just a brief narration as well. Pane vamwe mukoma avo vari kuti hanzi ndiri kuora zvigunwe. Ivo vachirondedzera vanoti vanobva kuMalawi originally, but hanzi ndine mudzimai wangu wandiinaye muZimbabwe narimo muZimbabwe, uye zvekare kuMalawi ndine umwe mudzimai nevana zvekare. Hanzi pandakauya kuSouth Africa ndakangotangawo kungoitawo zvemabasa zvekiya ndikazomboshanda as a security kudzamara ndichizodzingwa ndokubva ndazotanga kushanda pane imwe internet cafe ndichizotanga kusangana nevamwe vanhu vainge vachiita zvescamming vekunigeria. Hanzi pekutanga ndainge ndisinganzwisisi kuti tiri kutoskama vanhu because taitageta mainly maZimbabweans avo vanenge vachida kuenda kunana Canada nedzimwe nyika dziriko kumhiri kwemakungwa. Then tobva tazovaudza kuti tine maconnections and we would apply for them. Hanzi vamwe ndo vaibhadhara between ma20,000 30,000 up to 50,000. Hanzi mari idzodzo taizongodzinyudza. Then after that hanzi ndakazotanga kuitawo zvimaside hustle zvangu ndichibira vanhu ndichivaskama online ndichivaudza kuti ndinokwanisa kuapply for mavisas ekuti munge muchizoenda kunana Canada. Hanzi ndipo apo pandakazotanga kudanana nomwe mukadzi wemuno muSouth Africa ainge akanaka chaizvo, uyo akazonditi ainge achida girlfriend allowance. She was very expensive, aida ye12,000 pamwedzi zvekuti ndainge ndisingakwanisi kana kubudgeta kana kusavea. At the same time ndaifanira kuti ndinge ndichitumidzira mudzimai wangu wekuZimbabwe mari zvekare neuyo wekuMalawi ndaifanira kuti ndinge ndichizomutumidzira mari zvekare. Saka hanzi by the time pandakazotanga kurwara ndainge ndisitomborina kana chandainge ndiinacho, izvo zvakazokonzeresa kuti uya mukadzi wandainge ndichidanana naye wemuno muSouth Africa ange achizondiramba achizonditiza nekuda kwekuti ndainge ndava kurwara. This was hanzi after ndabva mukubira umwe mukadzi wekunigeria mari. Hanzi kwose kwandiri kufamba ndiri kungoudzwa kuti mukadzi iyeye ndiye akandigadzira. Vanoti ivo pavakatanga kurwara vakafungidzira kuti yainge iri diabetes because vaimuka pakati pezvigunwe apa paine zvinhu zvichena uye zvekare vainge vava kunhuhwa tsoka. Ndipo pavakazoenda kuchipatara vakaudzwa kuti vainge vaine mafungal infections, vakapiwa maantibiotics, mapiritsi akasiyana-siyana, but things did not change. Kuzonosvika vachizonzi vainge vachifanira kuti vange vachizoitwa amputation ndobva vazobviswa chigunwe chekutanga, but that infection ikabva yazodzoka zvekare. Doctors vakabva vati vainge vachifanira kuti vange vachizoitwa an amputation. Kubva gore richitanga kusvika pari zvino he has lost 2 of his toes. Zvakangoma hazvo veduwe. Let us try to speak with him again in the comment section. Hanzi ndinobva kuZimbabwe zvekare nekuMalawi, but ivo vari kuti kana variko vanhu vanoda kundibatsira so that I can set up
handizoti ndo crowdfunding here, mari yavari kuda hanzi it is at least R500,000 ndikwanise kudzosera vanhu ava vandakabira. Hanzi that is the only way yekuti ndinokwanisa kupora. Hanzi pari kudiwa at least R500,000 nekuti vanhu vacho vavakabira vanotosvika kuma100. So let us speak with him in the comment section. I know kuti vanenge vakateerera mukoma vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. If you have ever been scammed panyaya idzi dzemavisa kuti unochida kuenda kuAustralia kana kuti kunana Canada, sa amai avo vekunigeria hanzi vainge vaine saloon yavo uye zvekare vaine madegrees avo kunyaya idzodzo dzekuruka musoro nekuita sei. Saka hanzi we lied to her kuti kune program yekuti she could be easily accepted kuenda kuAustralia and she believed everything. Zvakangoma hazvo vedu we. You can come with your own side of the story kuti what did you have to go through kuti unge uchizokwanisa kusvika kunyika kwawava iko zvinozvi, kuti wakambosikamwa here before or zvako zvakangoita same time. Rekezai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndinoitawo zvekudriver matrack, saka mwedzi wadarika museri uyo ndakati ndiine load. I was supposed kuti ndinge ndichienda kuHarare, saka mai mufana vakabva vazondifonera vakabva vati vainge vachazouya kutruck stop kwandaizopaka muJoburg. Vakauya vakabva vandiudza kuti vainge vaine shamwari yavo uyo anogara mulocation matinogara zvekare, saka ainge aine prema uye zvekare nedzimwe hembe dzainge dzichiri itsva zvichinzi zvinhu izvi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunozvisiya kuHarare. Ndikati iri bho mai mufana, mukomana achiko ndaigozivei, ndainge ndisingatozivi kutoti zvinhu izvi zvainge zvakagadzirwa. Kutaura kudai so mwana uyu akabva mukushayika and I am feeling really bad because I feel as if inini I became the messenger of death, nekuti dai ndainge ndakazviziva kuti zvinhu izvozvo zvandakatakura, hembe dzemwana uye zvekare neprema yacho yandakazonopa amai vacho, zvinhu zvainge zvakatogadzirwa kunana Sangoma, ndingadai ndakaramba. Mushure mekunge mwana uyu azoshayika ndichitotaura namadhamu, ndipo apo madhamu vakazonditi ndaitofungidzira kuti kunyepa. ini ndikabva ndati what do you mean kana uchiti waifungidzira kuti kunyepa? Akabva azonditi shamwari yake ainge akanetsana nemuroora wake. Mushure mekunge vanetsana ndipo apo paakazotaura neimwe n'anga yemuno muSouth Africa. Saka n'anga iyi hanzi ndiyo yakazomuti uchiri kukwanisa here kutaura nemuroora wako? Iye akabva ati kwete. Hanzi n'anga ndopa yakazoti kana uchikwanisa chitengera mwana wemuroora wako hembe, then ndipo pavakati hanzi vakazoenda vakanotenga hembe dzacho. But kun'anga wangu mukadzi, even though ndichiri kunetsana naye, iye ari kupika and ari kubheja kuti kwete, handina kana kumbogara ndakazoenda kuna Sangoma wacho iyeye. So mukomanashi mwana uyu akatobva mukushayika and I'm feeling really bad about this. Handizivi kuti mwana uyu kana kuri kunzi akazomuka iri ngozi anozonetsana neni here, sezvo ininiwo ndainge ndisina kana chandainge ndichimboziva. Mukomanashi ndinokumbirawo kuti munge muchizopostawo nyaya yangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pavari kuda kuziva ndepekuti mwana uyo akafa kana kuri kunzi akazomuka ngozi yacho inozouyawo kwavari here, sezvo vakangotakura zvinhu izvi zvakagadzirwa vasingazivi kuti zvinhu izvozvo zvainge zvakatomboendeswa kun'anga. But amai guru avo dai maita kuti varekedze kutamba neshamwari yakadaro, because mune ramangwana what if amene kuti munopaonawo sei muri yeZimbabwe. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukomanashi ndateererawo imwe confession yeumwe mukadzi yandirwadza chaizvo, nekuti neniwo I was in that same situation. But what I have discovered is that once ukasangana nesituation yakadaro yekuti unobatwa chibharo, it will be very difficult for you
to enjoy life like to ever enjoy life again. Ndiri mukadzi ane makore 51 years ekuberekwa. Mukomanashi ndakabatwawo chibharo nemunin'ina wababa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti nanhasi uno zvinondirwadza. Pandakabatwa chibharo ndainge ndiine 14 years. Ndakazotizira apo pandainge ndava ne15 years. Marriage iyoyo yakandirwadza ndokuzorambwa nemurume. Ndakarambwa nemurume apo pandainge ndiine pamuviri. Nhumbu iyoyo yainge yava ne4 months. Ndokubva ndatongobvisa nhumbu iyoyo. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinondirwadza futi kusvika pari zvino kuti ndakabvisa nhumbu, ndakauraya mwana. After that ndakabva ndazvongozviudza kuti ini zvekuroorwa handichada. Ndaikwanisa kana kutopretenda sekunge munhu ndinenge ndichitoda kutova mukadzi wake, either ndichida kungomudya mari. Varume vakawanda vandakanzvenga, vamwe ndikatosiya ndatotengesa property dzavo ndokubva ndazotiza. Mukomanashi kubata mwana chibharo, it leaves a deep wound that will be very hard to heal. Seni zvangu I never got any counseling at all. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungotanga kuchema kana ndikamuka pangava pari pakati peusiku ndobva ndatotanga kutochema because ndine nguva dzekuti ndinovhunduka. Kana ndikavafunga bamunini I will feel as if vanenge vatorimo muroom mandinenge ndakarara. So I know kuti I will never find rest until the day that I die. And I do not wish kuti zvakaitika pandiri zvinge zvichizoitikawo kune umwe munhu. Kunyange zvikanzi mwana wemuvengi wangu, I will never wish such a thing to happen to that person's daughter. So I pray for healing kune mwana uyo akabatwa chibharo, and also pray for my own healing as well. Mukoma vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.